ko iye yacho chiri pari chii chii chiri pari chacho chii akaona kuti mweya mutsvene ndiani akazviongorora kuti mweya mutsvene ndiani isusu hatigoni kupuruvha munhu ndewefeki nekuti aisa chinhu muhuro aisa chinhu muhomwe ati muri kunzwa anogona kunge ipapapa achitori nemunhu wake waari kuda kuburukira kana kuti waari kuda kuitisa mbiri munonosvika paya iye atoudza kudhara mumwe munhu kuti chinhu chandiri kuisa mhomwe ndechakati unozongotaura wetaze kunge waona ipo pasina chinenge chiripo tozviziva idhiri kufara kusangana nemi pano paSlime Media TV muri Zimbabwe. Sarangu ndichitwa Sokostina kana kuti Pelagia wakamupurwa muri Zimbabwe. Nhasi ndauya nenyaya iri kunakidza, nyaya iri kupisa pasocial media. Munongondiziva saSokostina ndinodzifambira. Takanzwa svondo rapfuura muprofita wamukurumbira Prophet Emmanuel Makandiwa vachiti ivo ndiri kuchallenja ng'anga vakaenzoti ng'anga specific nevamwe vese vanofunga kuti vanoona vauye musi weSunday iya tiri kusvika Sunday kuti anenge agona kuona chiri muhomwe mavo. Vakati ndiri kuita zviri simple, chanendaisa muhomwe mangu ndinomupa 1 million. Zvino takati aiwaka regei tikurukure nevacho vakadomwa ivavo kuti ng'anga nevese tinzwe kuti vakanzwa sei mashoko iwayo achitaurwa naProphet Emmanuel Makandiwa. Saka muri Zimbabwe pandiri pano ndauya kuzosangana natateguru ndudzo kune vanovaziva ndo vaya vakaporesa mukomana ainzi Charles aishaya sadza pamuromo, vakabatsira zvakare musikana ainzi Janet aibuda ropa riya achizadza half yebucket. Ndo sekuru vamwe chete ivavo ende sekuru ava ndisekuru ng'anga vanorapa vanobatsira. Saka nhasi ndamboti ndikurukure ndinzwa kuti aiwaka vakadedzwa ku 1 million challenge kana kuti ku cup clash yemaprofita iripo musi weSunday. Regei tikurukure navo timbonzwa kuti ivo vari kunzwa sei nenyaya iyoyo. Makadita tekurundu tinofara makadi zvenyu Sokostina. Ndinofara ndiri kuona kuti mbavha maruva sutu kugadzirira 1 million challenge roko tezvitaridza kuti nesuwo tezvitoriwo mamiliyonea nemutori mamiliyonea saka zvemiliyoni yekudaidzirwa kutukwa hatina basa nayo. Hamuna basa nayo. Ndida kuziva kuti tategurundudzo tinoziva vamwe tingoti muri ng'anga munobatsira. Profita akataura ndofunga pang'anga akanyatso specify akati ng'anga idzodzo dzinoshandiswa nemadhimoni. Iye anoti dzinoshandiswa nemadhimoni. Kutaura kwavo kuripo pavhidhiyo hakusi kutaura kwangu. Uyai musi weSunday muone chiri muhomwe mavo. Ndida kumboziva kuti muchinzwa mashoko achibuda imimi sasekuru makanzwa sei nenyaya iyoyi. Handa kufara nawo mashoko iwayo nekuti mashoko ekutuka kana muchiti kutuka kuti ng'anga dzinoshandiswa nemadhimoni hapana kuinvita kwakadaro ati muri wazviti kutaura dai kwainga kuri kuinvita kwekuti vari kuda kuona kuti anoona ndiani havaifanira kuisa shoko rekushoropodza. Dai vakangoti nevanoita zvematare echivanhu kana kuti vana sekuru nambuya vanoita matare echivanhu ishoko rakanaka iroro. Zvino apa kana vakuti ng'anga dzinoshanda nemadhimoni handitika kureva kuti ini ndinototi vakatya vakaziva kuti vana sekuru nambuya vanoita zvechivanhu kana iva vashoropodza vakavatuka havauye. Chinopa kuti vadaro ndechekuti vanoziva kuti vana sekuru nanambuya isusu varapi vechivanhu tinoona kuvadarika ivo. Ipapo ndo pari kuita nyaya yakasekuru bhozi pari kunzivapo imimi munoshandisa misoro yegora munoshandisa madhimoni mweya yetsvina zvamunoita zvinoasosietwa nemweya yetsvina. Ko iye chaanoita chekuti mweya mutsvene wechii akazviwana kupi akamutesta akamupuruvha kuti anoshanda nemweya mutsvene waMwari ndiani. Hatidi nyaya dzekungosorotaura tichinyombana nekuda kwekutsvaga kufadza vanhu vatinenge takaunganidzawo makereke muya tichida kufadza vanhu. Izvozvo vamakandiwa ndichitoti vamakandiwa ndikutorespekta sekuru vavo kuti vamakandiwa nokuti vanonze Manuel ndorimwe zita ravo. Saka kutoti vamakandiwa ndikutoremekedza dzinza ravo kureva kuti isu kuchivanhu tinoremekedza. Mashoko avakataura haana udzamu haasi mashoko anotaurwa nemunhu mukuru akaita sezvavakaita zvazvo. Kunyatsonanga vanhu kunyatsonanga vanhu kushoropodza vanhu
tikatarisa vari kuti vanoshanda nemweya yetsvina yacho ng'anga idzodzo dziri kutorapa vanhu kutoponesa vanhu munyika yesino yezimbabwe kutodarika ivo nokuti tikada kutaura panapa kuti ngatimboti ivo hande ini tandie ndichitoda hangu da kuti handakazvimirira ini pachezvangu ivo amakandiwa handikunde kana kuprofita kwacho ini ndikutaura panapa ndakazvimiririra ivo pachezvavo havandikunde kuprofita kwacho ikoko vanhu vanoprofita vandikunde kuprofita hatidi zvekusorotaura tichida kufadzana pamidhiya hatidi ndizvoka hatidi kutaura zvinhu zvekushoropodzana kuprofita pamidhiya pakamera handitika hatizive paida iresa inenge yaitwa kare chinhu chinonzi kuprofita isu tinotoda kukokerwa muground handitika totokumbira iroro ndo basa rezinata iroro rekutesta totokumbira kuti zinata itombonyatsotsvaga mvumo mutemo wenyika upindire kuti vanhu vatestwe zviri pamutemo nenyika iyo vamakandiwa vacho kuti ngatitestwe panapapa havapase aiwa kasi tinonzwa kamatestimony mwana uya we3 days nevamwe vanonzi vanofamba vanopupura zvirema zviri kufambako saka imuri kuti kise hatidi nyaya dzekugadzira dzekudhiraivha motokari wonzi wenda unoita chirema iwewe enda unoita bofu hatidi izvozvo hati muri kunzwaka imakamuona kupi mwana anozvarwa ne3 days tati isusu ndominana nemashiripiti munoziva zvinoitika dakuudzai zvimwe zvinhu zvinoitwa nevanhu ava isu edu tinonyarara nekuti hatinei nazvo asi tichitoona kuti zviriitika pazvifeki izvi zvangofanira vanhu vanofamba pamupawaya kuti munhu aifamba pawaya munhu anopinda mubhodhoro tozviziva zvese zviya saka vakada kupota vachidenha isusu vachitituka kuti ng'anga muchaona kuti vachapesa vasaita minani yavari kuita nokuti ukangoita munani wako toudza ati apo waita zvakati apo zvaita zvisiri zvapo wadirizira tozviziva zvese zviya hatidi mashoko akadaro ekuti vanobva vatuka ivo akatozviziva kuti ndikakoshoropodzana ndichiti ng'anga dzoshandisa nemweya yakaipa already ng'anga hadziuyi ende ndo vanotosha vacho kuinvite here kokati kukoshoropodza samuri vati vari vakaita kuti muintimidate kwesika mamusi kuendeose ndoenda kunodii akutya chii kutyei pamwe kutoda ivo vati uyai kumba kwangu pamwe kuda kumba kwacho kwatori nezviri kutonetsa zvavari kuda kutounganidzira vanhu kuti matambudziko agonewo kugadzirwa zvino haisiriyo nzira yekuinvita madzisahwira kuti vauye kuti kana waisangana nedambudziko unoinvita zvakanaka hati muri kunzwaka kwete kuti n'anga dzoshandiswa nemadhimoni ko icheyo chacho chiri pari chii chiri pari chacho chii akaona kuti mweya mutsvene ndiani akazviongorora kuti mweya mutsvene ndiani ndiwo mubvunzo uri kubvunzwa nevamwe asi vamwe vari kuti idzo ng'anga dzacho ngadzichiendawoka dzichipuruvhirewo kuti iye wacho ndiwe feki isusu hatigoni kupuruvha munhu ndiwe feki nekuti aisa chinhu muhomwe hati muri kunzwa anogona kunge ipapapa achitori nemunhu wake waari kuda kuburukira kana kuti waari kuda kuitisa mbiri munhu unosvika paya iye atoudza kudhara mumwe munhu kuti chinhu chandiri kuisa mhomwe ndechakati unozongotaura woita sekunge waona ipo pasina chinenge chiripo tozviziva idhiri haidhiri nekuti chii chaungade kuisa muhomwe iwewe vanhu vari kurwara vanhu vari kufa nematambudziko hatiitei makwikwi ekurapa vanhu vachipona handiti kana tafunga kumboita makwikwi maprofita against vana sekula nambuya tongokumbira akatoenda muground izvi toti profitai makadai so vana mbuya vanoshopera nasekurishoperawo makadini makadai so handiti chatiri kurwisa ipapo ndechekuti nyika iwane kupona vanhu vapore marwadzo aite sei apere kwete kusorotukana kuti ng'anga zvina nemadhimoni mweya yakaipa ko iye akamuudza kuti muprofita mukuru ndiani muprofita mukuru kuchechi yake kumba kwake handiti ndizvo handitika haasi muprofita mukuru munyika atori komba maprofita ariko kunzoko anotoprofita kutodarika chero iye but havauye pamidhiya saka hatidi nyaya yekuti kana munhu waita mukurumbira pamidhiya nekukerekewo kwako zvaita zvakanaka woshoropodza vamwe hatidi kushoropodza kwatakabva hapana munhu asina kuberekwa hapana munhu asina kubva kudzinza iye kutonzi makandiwa kureva kuti idzinza totaurwa paari ipapo kuti vamakandiwa idzinza iri kudanwa paari handiti saka zoti tituke madzinza edu nekushoropodza mhando dzekararamiro kanoita vamwe nemabatsiro avanoita haindoona sekuti
hazvisiri izvezvo ina anambofara nemashoko avo ndini matauro avakatoita paipa vakatora matauro akaipa ekuti nekuva munhu mukuru akadaro hautaure uchishoropodza unotaura zvakanaka dai wakanyatsoinvita tachienda zvakanaka totadzahaina basa 1 million chii 1 million wangonoona ichozvo vana sekuru ndo vanoziva hati kutaura zvoti pavashandisa misoro yemagora nechinei ivo vacho zvanenge vaita zvavo zvemisoro yemagora vanenge vachipuwana nasekuru saka hatidi kunyepa tarisati vamwenda unana gana hati mukunzwa tarisa imwe minana inenge ichiitika kuti panodonha mari magoridhe zvazodai zviizvo zviazvi ngazvingoitika zvogara zvichiita sei zvichingoitika hatidi minana yekufadza maziso evanhu toda zvinhu zvinoraramisa mhuri yezimbabwe zvinhu zvinoraramisa vanhu ndo zvatoda isusu kwete zvemindanairi panyaya because nyaya iri kupisa sekuru saka imi musekuru mukutaura kuti ivo vakomana vacho vechiprofita vari kunotora zvinhu zvavo wanyepera kuprofita here vachiita chaunga chawechi vanozviita vanozviita vanozongomira zvavo pachena papaya vapfeka masutu vachituka zvavo si vari kungoita izvo asi hapana munhu asingamboende kun'anga plus yatoda kugara tataura ndechekuti munhu usashore auzive kwauchabatsirwa mwe musi tiri vanhu vapenyu tiri kufamba tese hapana munhu asingazosangana dambudziko but tatsaimona kuti maprofita avaripo namakandwa vese varipo covid yakauya pepe vakatowedzerawo kuti unopinda mumba vakaregere kurayira nekukumbirira kuti dhimoni recovid ribve but vakazotomhanya vese vamwe vakutseka midzi vamwe vakumwa zumbani hati muri kuona nditi but zumbani iroro mishonga yechivanhu yatenge tichuka futi kana takasimba hatiregedzei kutuka kana takasimba nekuti ramangwana hatizive zvazvinozoita sei zvazvinozoita hatidi izvozvo vakakanganisa makandiwa vaifanira kutaura matauro avakaita pane mumwe wacho muprofita uyu Miracle Paul akazotaura kuti musaende kunonotsipikwa handizoti mune komendi here tikazonzwa muprofita wechechi akuti hazvekutsipikwa zvinowanikwa aiwa hapana ikoko kwacho hapana kutsipika hapana inyaya chete yekuti I think makandiwa ari kuda munhu ane munhu ari kuda kusumudza kuti aite sekuti anoprofita haidhiri hapana zvoti kwanzi kutsipika kana kutsipika kwacho hazviko vanotsipika chii chavanotsipika aiwa hanzi unotsipikwa kutorerwa chipo chako chechiprofita nani vanozvigona here aiwa hazvigone izvo hazvokutsipika izvo havazvikwanise zvazvia ngavasataure izvokutsipika asi kuti maonero angu ini ndikutoona kuti ane waari kuda kusimudzira hani muri kuonaka ane waari kuda kuita sei kusimudzira idhiri rekuti achatoudza umwe munhu wake kuti uchaprofita uchindaisa chakati muhomwe tozviziva izvi obva apuwa kana kusapuwa bhozi anenge ari wake ka iwo ndikakuverengera 1 million panapa nekuserwa ndoti ndidzosera niwo ndakusimudzira ndezvemakamera nematv zvinenge zvichiitika zvazvo isiri kuti hatisi kuda izvozvo ngavasatidena isusu edu tinoita zvechivanhu kuti shoropodza nekudini hatidi izvozvo ivo ngavaite zvinhu zvavo zvavari kuita ikoko takazvinyararira isu toita zvedu zvatiri kuita ivo vakanyarara handitika hatidi kusanganisa zvinhu ngavaite zvavari kuita vakanyarara ngavaite minana yavo ngavaite zvavari kuita takanyarara vakada kupota vachidena vanhu vachitidena tichapedzera taakutaura kuti chimwe nechimwe chaitwa nemuprofita ichi tochitaura kuti aita zvakati anyepa makumumakirawo toti apanyepa bo tozviziva tozviziva kuti apa panyepwa ichi chokwadi apa panyepwa ichi chokwadi apa panyepwa iye vanoda kutesta isu totestwa nezinata ndobandiko rinotestwa munhu wese kana ivo vafunga izvozvo tinototiwa makandiwa wacho iye nesu hande tinotestwa paneutral venue munotoona vana sekuri ava vachitobudirira kutodarika ivavo saka imunotestwa nezinata hamukanotestwa kwamakandira anotesta totesta bandiko rakapuhwa mukana nehurumende wokutesta vana sekuru nanambuya nemaprofita izinata ndiri zinata chete itsi vanotesta vana vachavhunduka saka handitye katesti kamakandiwa kekuti anogona kuisa kana kii kana kabhonzo hazvina nebasa rese zvazvi hatidi izvozvo zvekuti vatuke kuti kwanzi n'anga dzoshanda nemweya yakaipa dzinoshanda nemadhimoni madhimoni aari kutaura cho ndati ko iye anoshanda neni akamupuruvha kuti iye anoshanda nemweya mutsvene wamwari ndiani ndezvake iye nekuchechi kwake handiti saka handingatori mutemo wepamba pangu ichidaisa kumba kwomunhu handiti mumwe nemwe ngaashande nemutemo wekumba kwake ukaona waakutuka mutemo wevamwe vanhu wekumba kwevamwe vanhu waakudena sei ipapa pavadena inditotora papa ndakamira ana sekuru ana mbuya vese vanzi madhimoni kudena kwaita
hapana chaambotaura chine musoro chinonzika. Vanhu vacho vake vacho anenge akaswera akaunganidza kumachechu vanouya kumatare koti tovabatsira zvaita vachirarama chitoenda vachienda. Anditi makamutaura nyaya yekuti kwanza mwana we3 days pamusoro pezvozvo vangani vamwe vana vakazoberekwa kumashure. Isu tinavo vana vakadzi nevarume vatinouchika nemishonga vatori nevana izvezvo tikada kuvaisa mudungwe panapa tinodzadza yadhi yese ine ivo tikada kuita izvozvo tinoti uyai nevenyu vamakamboisa kana kuti nyika tinavo varwere vakunana paparire nyatwa nekupi nekupo. Hurumende yoti pamukana inini pachangu ndakazvimirira ndiri pano iye vamakandiwa varapa hande tinorapa vanhu muzvipatara. Imwe challenge kai hande torapa vanhu kuzvipatara hande tinorapa vanhu kuzvipatara hande tinobvisa vanhu pamubhedha hande tinorapa vanhu kuzvipatara. Ndo challenge ndo zvatoda izvozvo zvinoita kuti nyika iende mberi kwete kuisa chinhu muhomwe chei murezimbabwe sekuru nekuda kwenguva tinosvika mangwana saka isusu tingada kuzoti sekuru vamwe vakadazoti saka sekuru zvezvamataura izvi muri kuenderesa hande kana kuti makamirira challenge yekuenda kuchipatara. Hande torapa vanhu kunana parere nyatwa ndo challenge ndo zvatiri kuda izvozvo tinorapa ivo vachiita casting in the name of Jesus tichishandisa mishonga tichirapa vanhu toona kuti maresults anobuda ipapa anowandira kupi. Right. Murezimbabwe ndofunga mangozvinzwira patobuda imwe challenge hanzi nasekurunduza ina handisi kuda ye 1 million nekuti 1 million hachizi chinhu ndiri kuda challenge yekuti ngapadedzwe nyika yese tinosangana kuparire nyatwa nyaya yacho yakora muto yakunzi ngaitisanganei parinyatwa nekuti sekurunduza vari kuti iwo tinoziva sei kuti iwo mweya wakataura ona profeti mweya wamwari zvaakuradzana kuti pakuda kuradzana masimba hanzi katakuradzana masimba ini ndichaunzwawo vangu vandakabatsira vandakauchika iye unzwawo vake saka nyaya yekuramba ichikora muto murezimbabwe ichiramba ichikunzira indangokuzivisa kuti sandi ndiriko ndakamirira kuona kuti ari kutora 1 million ndiani kuti sekurundudzo vari kuti inenge dhiri saka hapana ari kuziva regai tizonoona musi wesande seSlime Media TV tichakupai update tinge tiriko tida kuona kuti ari kutora mari ndiani asi sekurundudzo vati ini challenge yandiri kuda tinonosangana navamakandiwa kuparira nyatwa tomutsa vanhu vorapwa. Thank you so much for watching. Tinayo nyayo ye 1 million challenge kana kuti anzi clash yemaprofeti. Thank you so much for watching until we meet next time. Chisare zvakanaka ndini wenyu Sokostina.